Makulwa. Mira. Sharp. Mtu ready makade. Ya yo pana. Wo da tichita. Makade kiera. Aiwa pana na problem. Mara pedzere. Jese kumbere. Saka topida Entebbe. Inchane ukuchapa. Ende. Mafambo chikapo. Ready to attack. Amsema esa do. Yey. Ofa. Ko ma odro baya na madoze. Yawa ndo drop ya. Kuma. Kubuda mjambuda. Ko stove wa over. Stove over. Stove. Ujandere. Inoshanda bari ya. Kuma. Kumana. Inoshanda sei pakazara zvo. Ma TV unoona tutu ma TV kana kuti. Aiwa zvangu zimwa sasimpondi. Wa sim condition. Zvinoda shande. Sama makato clean wero. Ndato clean ndoma clean. Oh imwe wardrobe. Ofa mato. Ibo ndo modro kangu. Mana. Ulaja seku. Ndo modro kangu. Saka winera. Ndo zani. Kom demechiwo. Demechiwo. Muji? Mkato. Mukadi bodi. Ikadi bodi ka. Mfiriji mneyo. Mfiriji? Muno nechiko ndine chiko chokudya. Amuna kana chino? Andina. Ira kan vura. Andina chokudya. Kupasa. Anda chokudya. Pasa pa pane chi. Andina. Anda chokudya ndimo. Ne marimu. Marimu futi arimu. Marimu andi ndio ngoita zekumatai chichi. Matai. Nikate wana. Mbeda na mattress. Ibezi yete. Mattress ayero. Andina. Oh. Andina. Andina. Ara kumbeza akawachwira. Iyo. Yandi wa nikira shawo. Surprise. Pakaipa. Ya bo. Pakaipa. Paparas. Papar bo. Saundo mne spatreso. What is matreso? Matreso. Pamsoro pana gari yo. Pamsoro. Mana So pera busheri. Mpana ndakato muroga kare uyu anakabasa. Uyu mapegilo uyu. Asifana kuficha. Ndito ndakatomukuvadza. Watomura homenda we. Homenda we. Amfana kwandiri kwa. Mawana. Saka mawanangu. Mawana kwandiri. Saka ichiri convention smart. Ichiri convention smart. Pura zvo. Yatopura. Because ihora. Ihora hospital. Ihora. Ndio inotodiwa man. Ndio inotodiwa. Ihora. Ndio toda. Ni feature ndio. Ihora ajite. Saka chimoko chako chitori ready futi. Chiriko. Andiyo ndo wangira wazodisurvive. Aiwa ndakati aiwa takamaita competition first. Anika winachi toenda naye sipanga zvatangu tanakuda na gafu. Kana apa ndo competition yona tozona no win. But ameno kuti andu kutemba nemasina akwesa. Aiwa ndikumbotemba. Iyo rutemba kana bedroom yako. Iye pakasona rutemba ne bedroom yake ne smart. Nditori jawo. Handipasona topedza nawe ona iye. Ndada tonomona. Iyo rutemba kana bedroom yako. Iye akachitemba ochi. Ne bedroom yake. Napo. Kuma window. Atorbo kade. Zitorbo kade. Zopera busheri.
Ya zvapera. Saka rikati mhanya kwapakasoni. Handiti moyo mesena pakasonongwa wangu. Timhanya kwapakasoni tinoona kuti wagwana wagwana. Kumana. Kuba. Good to go here mda. Wonderful, Andy. Matogadzisa zvese bo. Bo unongoziva semunhu hapana pressure. Munowinire pacompetition. Achita of course uyo ndatomudya handisandatanga. Ende mda. Uyo ndamudya. Achibiri vanhu. Ndamudya. Uyu yatogara nemukiti. Ndatomudya uyu. Hatidi vanotora zuva mukazvita zvako. Garden kwakangoitawo kaproblem. Aiwa wasita garden zida kwako inokwati. Your apartment. Yeah, feel free guys. Welcome home. My lights first. Mahura. Hey. Zikana kwaraka. Aiwa bo, nice babo. Bo ungizongoti ceiling yakadonha chete. Ceiling chikuru. Hey. Yanga yakadesign zvinhu zvazvo. Asi WhatsApp group baba. Wardrobe manje ofa. Munogara maplates mumusoro. Maplates ndio unorongedza pamusoro. Handii ndatadza kupedza nawo usiku. Saka hembe dzacho hadzipetwe. Mana dzinongokandwa. Yotorwa video shama sadye nyama. Akumana. Boyerewe pakasini. Unokukandwa vese. Inila pedi. Mbedha waridzwe. Chiroti same WhatsApp group naajita wacho. Waiziya? Maita munopinda chimumira. Kwakutapedza kudhara. Saka vanhu ngavavote pakasonifisa zaajita nekahwina KFC. Nechimoko chake handiti? Saka ajita hana kuratidza hembe dzakawachwa. Dzakawachwa kabhata dzinorongedzwa zvakanaka dzakapedza. Aidakatochena. Ndotanga da aina first. Zvese zviri umu zvine tsvina. Izvi ndakuwacho kwezvo. Kumadrowa kwamaisa umu. Takafanana pakafoni. Iri dhoyi. Saka ngikutsvaga kapenda anondisotera kuti wadaziite bo. Pada kapenda? Pada kapenda. Kombeda? Mbeda mnandi. Mnandi. Kuri pachiwo chibaza. Handi basi pane. Pane chitupa. Wareta bo. Chitupa chifamba nacho. Alright. This is nice. Sindero chiko. Aiwa bo. Saka anikawina straight to the KFC. Of course ajita ndamudya mutara. Unondidya nechiko.